Are you and your partner struggling to communicate effectively? Are you finding it hard to resolve conflicts and maintain a healthy relationship? If you have answered yes, here on Zim Facebook Secrets and Confessions, we now offer free marriage counseling because we understand the challenges that couples face and we are here to help. Our experienced and licensed lawyer and counsel will work with you and your partner to identify the root of your problems and develop strategies to overcome them. We use a variety of evidence-based techniques, including cognitive behavioral therapy and emotionally focused therapy, to help you improve in communication, rebuild trust, strengthen your bond. Don't let your relationship struggle any longer. Take the first step towards a happier and healthier relationship by scheduling a free over-the-phone appointment with Auntie Kelly for your free marriage counseling today. You can reach us by phone or WhatsApp. The number is now showing on the screen. It's +27 67 870 2658. You and your partner can connect with Mkomanashi on WhatsApp. He is available 24/7. Don't wait. Your relationship is worth fighting for. Call us today to schedule your first appointment. #domestic issues. Tadzoka zvekare nemamwe ma-domestic issues tina Auntie Kelly. Kune avo vari kusangana nema-issues muma-relationships zvose nemuma-marriages, tichange tichivabatsira ku-WhatsApp ku-inbox. Saka regai tibva tapinda munyaya yedu yekutanga muzuva ranhasi. Please just note kuti nyaya iyi ine mamwe mazwi ekuti haadi kuteererwa muri pavanyari kani. Regai ndibva ndakuverengerai. Hanzi Elo Mkomanashi, please hide me and post for me. Nezuro ndakaverenga nyaya dzema-domestic issues pagroup, saka ndakabva ndafunga kuti regai ndiuyewo nenyaya yangu iri kundidya mumwoyo mangu. Inini Mkomanashi ndakabva kumusha ndichiri jaya ndikasvikawo muJoburg ndokuzowana basa kumapurazi ekuCape Town. From there on ndakazotanga kushanda sawaiter, ndikabva ndatanga kudanana neumwe mukadzi muZimbabwean seni parestaurant iyoyo kusvikira tava kugara tose. Takazoenda kumusha kuZimbabwe tikanobvisa tsvakirai kuno nezvishoma. Inini nemudzimai wangu uyu tine mwana wedu 1 musikana, but dambudziko randiunza pano, mukadzi wangu anodhakwa zvisingaiti, uye kana adhakwa anotuka mamwe mashoko anonyadzisira. Sorry Mkomanashi nemashoko awa, asi mudzimai wangu anokwanisa kungokuti unoti une mwana iyeye ndiwe wakamudhota here. Saka ipapo handichazivi kuti ndoita sei. Kubasa kwacho kana tikanetsana kumba, kitchen staff yose inoudzwa. Right now tangova vanhu vasina kana chimiro. Mkomanashi, inini nemudzimai wangu tatova above 36, but tinogadzwa matare nevanana vari kuma 25 years. Please ndipeiwo ma-advice kuti mumba medu tingagarisana sei zvakanaka, nekuti communication yacho mumba hamuna. Umwe neumwe anenge ari pafoni yake, but mukadzi ndamuudza kuti ndakusenderai message iyi. Tichazoverengawo nekunzwa ma-comment sections evamwe. Iniwo ndakachita on my wife last year because ndakanga ndaneta nekunwa kwake doro. It's not easy kuti mukadzi wako adhakwe each and every weekend, but mudzimai wangu hangu ndinomuda. Ndiri kutokumbirawo kuti mutibatsire. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi vari kutsvakawo rubatsiro. Let us help this couple as a community. Tichange tichivabatsirawo on our side with counseling ku WhatsApp. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Makadii Mukoma, ndinokumbirawo kuti mundivigewo. Inini ndiri mukadzi ane 45 years. Nyaya yanguwo yakamira so. Ndainge ndakaroorwa nemurume wangu, then murume wangu akazoshaya. Mwana wedu ainge achiri ne 3 months. Ndokubva ndamborera mwana wangu panguva yandakazoda kudzokera mumba zvikabva zvaramba nekuti ndaishaya aiva pachokwadi. Nekufamba kwenguva ndakazosimuka kubva kunyika yechiberekerwo ndichinotsvakawo basa, but semunhu wenyama ndakazosanganawo neumwe murume tikabva tadanana. Apa ndaitoti kuda zvangu zvaita, but murume uyu aiva nemukadzi kumusha
ende iye akandinyepera makore ake aitova mudiki kwandiri. Murume uyu munhu ane bhodhi hombe zvekuti kana wakamutarisa haungambofungidziri kuti mwana mudiki kwandiri. Ndakazoti ndabatira pamuviri ndipo pandakazoziva kuti murume uyu ainge aine 38 years, inini ndiine 45 years. Ndipo paakazondiudza kuti kumusha uku ane mukadzi nemwana, akabva ati ndinokudai mose. Inini ndikabva ndati mashura angu hazviiti. Ini zvandakangomuudza ndezvekuti chandinongoda kubva kwauri ndechekuti uchengete mwana wako. Iye akabva andiburitsira chitupa chake akabva andirakidza. Zveshuwa tainge takatosiyana neabout 8 years. Ndakarwadziwa vedu we, but handitozivi kuti nyaya iyi yakazosvika sei kumudzimai wake aiva kuZimbabwe. Akabva angosimuka achibva kuZimbabwe ndokubva auya, but aindituka each and every day. Apo ndainge ndakatozvigarirawo kwangu ndega. Vedu we, ndakachiona. Ndakazosvikawo hangu pakusununguka mwana wangu, but iye haana kana kuzombooneka futi. Zvino nyaya yavapo, ndava kuda birth remwana. Iye hake handinei naye. Ndakambosvitsa nyaya yangu kuna tete, but handina kana kuona kubatsira. Pandakaona kuti there was no help yaibva kuna ana tete, ndakabva ndangokumbirawo nhamba dzaamai vake vanova vamwene vangu, nekuti ndaida kuti vataure nemwana wavo panhau dzebirth, but vakangondiblutika, havana kana kumbopindura. Saka izvezvi zvava kuita sekuti inini murume uyu ndinomuda, but handichina kana chekuita naye. Chandiri kungoda ibirth remwana. Dzimwe nguva ndinombofunga kuti ko murume uyu inini nemwana wangu takamutadzirei, chiri kusakisa kuti arambe kutorera mwana uyu birth. Vedare zvaizvezvi ndafunga hangu kungosiyana nazvo, but ndinoda kukuzivisai kuti murume uyu kana akaramba kutorera mwana birth, ndikazotoresa ndiri ndega mwana wangu birth, mwana uyu haazombofa futi akamuwana zvamo chose. Ndinokumbirawo kuti mundipewo maadvices. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tinzwe WhatsApp message yandakatumirwa na Auntie Kelly pamusoro peissue iyi. Hanzi, hello mukomanashi, ndine urombo nezvakasangana nasisi vangu ava. It's a pity kuti kazhinji varume vanokunyepera, then wozoita find out when it's too late. But zvisinei hazvo, mwana chipo chinobva kuna Mwari, and also ikodzero yemwana wose azvarwa munyika kuti ave negwaro rekuberekwa kwake rinonzi birth certificate. According to Zimbabwean laws or the Birth Registries Act, kana mai vasiri kuziva baba vemwana kana kuti baba vemwana vachiramba kutoresa mwana birth certificate, amai vane kodzero yekutorera mwana birth certificate nezita rababa vavo, zvichireva kuti nesurname yekwavakaberekerwa. Saka ngavaende vanotoresa mwana birth certificate awane kuenda kuchikoro. Ndinovimba kuti sisi ava vachabatsirikana. Regai tibva taenda paissue yedu inotevera. Hanzi, hello Nashi, please post for me as ID. Ndiri mukadzi akaroorwa. Zvino imba zvinotoda muchibatsirana, asi mangu mumba angori mazvake. Inini nehusband yangu tose tinoenda kubasa, kwete kuti ndiri kuenda nekusawirirana, asi ndiye akanditsvakira basa. Mushure mekuona kuti mari yake yaaiwana yainge isingakwane zvikwanisiro zvemumba, mari yandinotambirawo imari shoma, but takaona kuti kana tikabatanidza yake neyangu mumba zvinhu zvinokwanisa kuendeka, uye vana havazochive zvinhu zvevavakidzani, but hazvisi kana kumira saizvozvo. Kana socks haro re50 cents ndiri kutadza kuritenga, nekuti ini ndini amai, zvose ndiri baba munyaya dzemari mumba mangu. Chinova chinhu chinondinyadzisa kuma fellow workmates. Ndoita semunhu asingashandi, mari yahabhi yava kuperera kuma small houses. Vamwe anotokwanisa kuvabhadharira rent, but yekumba rent haakwanise kuibhadhara. Kana kubhadhara fees yevanhu handitozivi kuti akapedzisira when kutenga chikafu. I even tried kutomboviga chikafu ndikanyepa kuti chikafu chapera, but ndakatukwa, ndakashurwa. Kanzi why usina kubika, waakushaina, hauchadi nekamari kako. Ndakambozama kuti titaurirane tiri mumba, but iye akabva arovera door akari
akarivhura zvokuti vanhu vose vainge vari panze vakwanise kunzwa. Akabva abuda panze akatanga kupopota achiti, inini mari yangu yandinoshandira haichengete uyu munyasarande. Zvinhu izvi zvakandirwadza. Akabva atanga kundirova to the last. Vana vakamhanyawo vakabuda panze vachizama kuda kundinunura, but iye akabva atanga kurova. Apa vana vaichema. Akabva avati, get away, amai venyu ibenzi risingagoni kushandisa pay zvakanaka. Vedare ndiri kumbirawo kuti mundibatsirewo kuti ndichiri kudiwa here apa, kana kuti kutsvagirwa kwandakaitwa basa yaingovawo way yekuti ndingoitiswa nemurume wangu. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidhi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hello mukomana Mukadzi, ndinokumbirawo basi mukomana, nyaya yangu iri pakuti inini nemukadzi wangu takaroorana mugore ra2019 tine mwana 1, asi imba yacho zuva rega rega munenge muine bopoto, hamuna rugare mumba. Chinonyanya kundinetsa ndechekuti kana ndikatsiura mukadzi kuti zvakati usaite izvi, anoita mazuva akangonyarara asingatauri, asingadyi. Umuti kwauinda kuramba wakangonyarara, anopopota zvokuti anogona kusvika zuva rose achingopopota achingotaura. Ini kana ndakatonyarara ndisingapindi, anenge achingotaura zvaari kufunga zvese. Mamwe mashoko anondozondibata ekuti pamwe pacho unotoita hasha, utoona kuti kurova unotouraya, unotoona kuti pita kungosiya. Saka handizivewo, kana mukange manetsana kudaro ukatsvaga kana tete vangazobatsira, nzvimbo yekuti vabatsire, iye ndiye anenge achida kungotaura chete, haade kunzwira zvokutaurwa nevamwe, haade kudi. Tiri kuno kunyika yevatoro, takamutorawo kuti tigarisane tiri panzvimbo imwe chete, but unonzwa nokuti unonditsinyira nei, uneiwe, handizivewo kuti kusava nemari inganzi imhosva here mumereji, handizivi hangu. Pamwe wameno kuti pamwe ndakamutora ndichizviti ndine mari here, handizivi hangu ipapo kuti ndinobatsirikawo sei. Saka inini pane dambudziko rangu rakanyanya pandiri nderekuti ndiri kubatikana kuti mumba togova vanhu vangani, togova varume vaviri here, kuti mumwe nemumwe anoda kungoteerera zvake chete, haakwanisi kuteerera zvinotaurwa nemumwe. Ukatsiurawo sababa mumba kuti zvakati handizvidi, inotoita hondo kunze, nei unoda kunditsiura kudaro, nei. Asi kushanda ini ndinoshanda, iye ndakati chimbogara pamba chimbozorora. Asi unobvunzwa kunzi unei, asi kuchengeta unenge uchichengeta zvisavo, chikafu chinenge chirimo mumba, hapana kana chinenge chisipo, zvese unotenga, but unobvunzwa kunzi unei, mbuyaya unei, unonditsinyira nei, chii chauinacho. Saka handiziviwo kumana kuti ndingabatsirikane sei, handizivi kuti imhepo here kana kuti chingava chii chikukonzeresa kudaro. Kana muinewo vanobatsira, ndaikumbirawo mukomana mundibatsirewo. Kana iri mhepo yekuda kuparadza, mhepo yeshaisano, mukomana ndaikumbirawo mundibatsirewo ipapo. Ndinotenda. Thanks kune vachabatsira. Shame. Ndiro voice note randatumirwa namukoma vedu ava vari kutsvakawo maadvices. Kana kuine vanokwanisa kuoffer support, ndabva ndafunga vamwe mukoma vandinogara ndichitaura navo kuwhatsapp, mukoma Nox, ndichati vataure namukoma vedu ava vakwanise kuvaoffawo support, brotherly support. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, please hide me. Inini ndiri murume akaroora. Nyaya yangu yakadai, mudzimai wangu akakura achichengetwa kumusha kunova kwakaberekerwa amai vake. Chikonzero, baba vake vainge vakarambana naamai. Amai vake vakazoshayawo iye achiri grade 7. So since then haana kuzoita kana link rehama dzake dzekwa baba. Ndakadanana naye
tikadanana ndava kuda kunobvisa mari yerora. Ndakamubvunza nezvevabereki vake, akataura zvokwamai chete. Ndakaedza kutaura nanasekuru vake kuti zvava kuda rudzi rwake ruvepo pasazonetsa mangwana, asi vanasekuru vakabva vati amai vake vakafa vasina kana kutiudza kuna baba vake. I was then left without any option than kubvisa rora kune vainge varipo. Zvababa zvakatotorwa nanasekuru nekuti vaiti baba vake vakafa vasina kana kubvisa rora. Problem yavapo inini nemudzimai wangu kana tikangonetsana mumba, anobva anditi hauzivi baba vangu saka andikuverenge semunhu akandiroora. Kumusha kwedu chaiko chaiko kwandinobva hakuna kana senti rako. Saka ndikambozama kuda kuudza kwandakabvisa mari, ivo vanobva vatotora saidhi remuzukuru wavo. Ndoitawo sei? Anoita zvaanoda, haatombotsiuriki. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mukoma vedu ava vari kutsvakawo advice. Let us advise him mucomment section. Nhasi vanhurume takaita kutsikirirwa nema-issues. Inzwai nyaya iyi inotevera. Hanzi hello Nashi, please hide my identity. Ndiri murume achangobvawo mukuroora. Nyaya yangu yakadai, inini nemukadzi wangu dambudziko i1. Mumba mangu mukadzi wangu nguva yake zhinji anoipedzera ari kumba kwevabereki vake. Pamwe unoti watobva kumba uchienda kubasa, unozonzwa foni yorira kuti ndafonerwa namama vati havasi kunzwa mushe, saka ndava kutora mari iya yekuvaka ndimhanye apa munhu anenge atova mubhazi. Zvinhu izvi zvakatanga semajokes asi zvatodzika midzi. Mari yose inoperera kumusha kwake. Zvemari hazvo hazvina problem, asi ndinokumbira kuti dai zvichingoitwa nenzira kwayo, kwete kuti munhu anoenda obva anoita 2 months ari kumusha. Vana vacho handitombovaoni, vanogara kwaamai vake. Chero ndikati ndinokumbirawo kuti timbogarawo nevana, iye anoramba anoti amai havana mubatsiri. Ndinombofunga kuti maybe vana ava havasi vana vangu, cause dai ndiri ini baba vevana ava aisadaro. Kunyangwe tezvara vachiona izvi, ko wai vachingoramba vari zii? Vanodii kuzvimisa kuti vana ngavadzokere kuna baba vavo? Vedare ndiri kufungidzira kuti ko kana ndikaenda kunobvunza kumusha uku kuti kasi muri kuda kuti imba yemwana wenyu iparare here? Ndikadaro ndinenge ndatadza here? Ndichange ndichitevererawo mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaiti. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi hello Nashi, please hide my identity. Nashi, ndiri kunyora misodzi yangu iri mumatama and I really need your help. Nyaya yangu ndeiyi: ndakadanana nemukomana wangu for 3 years, rechi 4 calamities. Iye akabva ati anoda kundiroora but aida kuti nditange ndaita nhumbu first. Ndakaita nhumbu iye, then ndakazoti ndazviona kuti ndava nepamuviri. Ndakabva ndazoudzwa kuwa kuti mukomana wako akatotizirwa nemusikana ane mimba ine 7 months. Veduwe ndakapererwa. Ndakanzwa kumuvenga zvekuti handina kana kukwanisa kumuudza kuti ndine mimba yake. Ndakarwadziwa zvisingaiti. Akazozviona kuti ndane mimba, then akabva auya akabvunza kuti ko nhumbu iyi ndeyani? Ndikabva ndamuti nhumbu iyi ndeya driver wekombi. Ndakabva ndanogara hangu kumba kwedu kusvika mwana wangu ava ne1 year 6 months. Akazodzoka zvekare kwandiri akanditi yuhwi ko zvawawonda kudai chiozvimari izvi ukwanise kurumura mwana wako, asi ndinokwanisa kukubatsira kana ukandiudza kuti baba vemwana uyu ndiani. Ndakaramba ndichingomuti mwana uyu ndewa driver wekombi. Akabva asiya mari, ndikakwanisa kurumura mwana. From there on akazototsvaka kuti ndiri kurarama sei uye nani. Ndakazoroorwa mugore ra2020 but akati azviziva akabva atanga kunetsana nemurume wangu kusvika tazotama tikaenda kure naye. Then after 10 years takasangana and I thought kuti zvese zvainge zvakaitika kumashure uku zvainge zvakapera, but akabva atanga kutozvitangidza. Akabva ati aida namba dzangu, pane zvaaida kuzongondibvunza. So inini ndakazongomupa namba dziya, but pandakamupa namba ndakazotorealize kuti I had made a big mistake because mistakenly ndakabva ndamuforwardira namba dzemunin'ina wangu. Saka ainge ongoita communication nemarelative
relatives angu, ende kwandiri aita zvekufona zviya zvekukaurisa. Sometimes aikwanisa kufona paya pandinenge ndakarara nemurume wangu, inini foni ndaizongokata. Ndakatombozama kuchinja manumbers, but pese pandaichinja manumbers aingodzitsvaga namba dzangu kuhama dzangu. Saka akazopedzisira anditi ndiri kukumbirawo kukuona tikwanise kutaura pamusoro pemwana uyu. Shuwa ndakaenda tikanosangana mutown, then akabva angoramba achingobvunza kuti mwana uyu ndewani. Akabva andimanikidza kuti tiende kuma-DNA. Takaenda kuma-DNA kuya, mwana akabva abuda ari mwana wake. Then aona kuti mwana ainge ari wake, akabva atanga kuita zvimwe zvinhu zvakazokonzeresa kuti ndirambwe nemurume wangu. After ndarambwa nemurume wangu, iye akabva azviziva, akabva anditsvakira imba, akauya akanditakura nemotikari yake. Murume wangu akarwadziwa, akafungidzira kuti already ndainge ndatova nechikomba, because akatouya nemapickup maviri, akabva anditi isa mabhegi ako mumotikari apa. Zvinhu izvi akazviitira pamberi pemurume wangu. From there on, baba vemwana wangu uyu vakabva vanditsvakira imba, kunova ndiko kwandinoloja, rent nechikafu zvose vanobhadhara. But chiri kundishungurudza ndechekuti mudzimai wavo kana akangonzwa kuti ndatengerwa anything nababa Melissa, tinobva tatanga kutonetsana. Ende mukadzi uyu anotoita zvekundithreatena, zvekuti anotaura kuti kana ndikangoziva paunogara ndikuda kuuya kuzokupisira mumba mako. Chimwezve chiri kundishungurudza ndechekuti uyu murume uyu anouya kumba kwangu pandadira. Sometimes anokwanisa kuita kana 2 months asina kana kumbodzika kumba kwangu. Then musi waanosvika, foni yangu anoita kuiscrolla, anoita kuivhura, inoita kupisa foni, munhu achingoibaya-baya achitsvakiridza kuti handina here mamwe maboyfriends. Saka handisi kuziva kuti apa ndava pabarika here kana kuti ndiri pai. Please, ndinokumbirawo kuti mundizive, because kuti ndizviudze kuti ndiri murelationship nemurume uyu handitombozivi, nekuti communication chaiyo hatina. PaWhatsApp akanditi usataura neni nenhau yekuti mukadzi wangu anokwanisa kuzonetsana neni, but anoti iye anondida. But how can someone say kuti anondida yet anokwanisa kuita kana 4 months asina kumbotsika kana gumbo rake mumba mangu? Asi musi waanosvika anoexpecta kuti foni yangu inge iri clean. Kana kuri kunzi akangosangana neimwe contact yaasingazivi, anotanga kunetsana neni. I know kuti vamwe vachataura kuti tsvaka basa uri nyope uzvishandire, but iko zvino ndinotofunga kuti dai ndambotiza hangu munyika ino yandiri, nyika yechizvarirwa, nekuti ndakatombotsvaka basa. Ndariwana basa, akabva vakauya vakawanda vakandibvisa pabasa paya, vakabva vatoudza muridzi wepashop pandaishandira, vakati shop yako iyi tinokutorera, nenhau yekuti uyu murume uyu akanditisa mwana, munhu wekuti ane maconnections akawandisa. Akatondipikira akati musi waunozama kubuda bhodha remunyika muno ndiwo musi wauchasiya upenyu hwako. Vedare, please ndipeiwo maadvices. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kune vahanzvadzi vedu ava vadiwa vateereri. Awa ndiwo madomestic issues atanga tiinawo muzuva ranhasi. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.